Aiwa, tichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSNTV. Basa richienda mberi. Nhasi tadzoka zvakare kuTotororo kuZhombe, uko kwatakaona gogo vari kugara vachichengeta vazukuru vavo avo vakatizwa namai mushure mekunge baba vevana vashayika vanova mwana wagogo vave kuchengeta vazukuru vavo. Aiwa, tati tidzoke nezvamakatituma nazvo. Basa rese ramakabata tichida kuramba chingokutendai nekuti basa iri pasina imi harigone kuenda mberi. Aiwa, mirai muzvionere tichikurukura nagogo. Gogo, makasimba here? Tiri pedu makadiwo. Tinosimba. Vakadi vazukuru vedu? Vazukuru varinotamba havo. Aiwa, titende. Chero vachifambawo. Vachingotambawo vachidaro. Ndo zvakanyanyokosha. Tikati tidzoke sekuvimbisa kwatakaita kuti aiwa tiri kuinda asi tichadzoka tokuonai. Zvotendwa. Kune vamwe vangadaro vatanga kuonai nhasi gogo, handiti? Pamwe havana kuona vhidhiyo ratakatanga kuita riya. Vangada kutanga kuziva kuti vanombonzi gogo ani uye kuno kwatiri ndekupi? Indonzi Gogo Chivanga. Ndiri munzvimbo yekwamatongo Zhombe Totororo. Ndine makore 64. Date of birth 17 mwedzi wechi7 60. Kuberekwa. Ava vazukuru vamuinavo ava vana vani? Vana vemwana wangu mukomana. Alright. Kutotanga kubereka. Dangwe renyu mimi. Tinotenda. Baba vavo varipi? Vakashayika. Vakashayika. Saka imi ndimunogara navo vana? Munochengeta. Saka munovachengeta sei negogo? Ndingochengeta ndichindawo kumatombo ikoko ndichinokachakachawo matombo ndichitsvagawo. Ndikangowanawo poindi kana kuti pondo ndikabvawo nepondo kubhesi. Ndogona kungoraramawo navo tichienda mberi. Ndo mararamiro andiri kutoita munhu. Muchitochengeta nevazukuru vangu. Kuzvikoro maschool fees munoita sei? Handitorina mari yekuti ndingagona kubhadhara mari yeschool fees. Ndichishayiwa inogona kubatsira kuti vawane zvakakwana. Saka vanoenda kuchikoro ava two ava? Ava two. Ropa naKeti. Alright. Uyu ndiye achiri pamba zvake. Uyu ana gogo. Uyu ndewagogo. Ndewagogo. Toenda kubasa tichidzoka. Muri mese munaye? Tose tinaye. Alright. Saka ndezvipi zvakakuomera iwo gogo mukuchengeta vazukuru ava? Mukuvachengeta vazukuru ava zvakatotiomei zvinotodiwa. Dai ndawana pekuti ndikwanise kugara nevana ava zvazvakandinakira. Ndichigona kuwana vanogona kundibatsirawo ndirigere pandigere nevana ava. Apa ndangopiwa giraundi harina kana chokuti ndivake naro giraundi iro. Harina. Alright. Saka background apa pangada zvitina zvinowanikwa kunoku zvinganzi zvinoita mari? Vari kutangira pa60. 1000. Alright. Two rooms ingada 2 rooms dziya dzekuno dzingada zvitina zvingani? Ungati yatakatsamira. Alright. Kureva kuti tikawana 3000 tovaka 3000 zvitina. Kureva kuti 60 times 3 6 12 18, that is almost 108. Saka tikawana 180 marata podiwa mangani? Aya 10 handiti? Pakawanikwa 10 door frame, window frame nemadoors achona handiti? Potovakwa imba. Saka kureva kuti marata aya ainzi akatengwa mari? Ataona vakomana 9 tongoti 10. Kureva kuti tikawana marata 10, that is $100. Saka tatova mu300. Tikawana madoor frame, mawindow frame tatova mu400. Handiti? Saka tikawana 500 togona kutovakira gogo imba.
Saka hama dzangu ndinofunga muri kuzvinzwa. Gogo vari kuti dambudziko ravainaro ndepekugara. Pamba paigara vana ava nevabereki vavo, baba vasati vashaika, imba iyoyo yakatsva. Tototenda Mwari kuti hamuna kutsvira munhu. Otherwise dai makatotsva mwana. Imba yachona ndo iyo iri apo yamuri kuona. So dambudziko rina gogo, ground vanaro but havana mari yekuti vange vari vanovaka. So tikawana $500 tinogona kutovakira gogo 2 rooms yavo. Handiti? Tikatovavakira 2 rooms yavo, basa rikatoenda mberi. So ndakutsvaga vanoda kuti tibetserane nagogo kuti tinge tinovavakira 2 rooms kuti basa ringe riri rinoenda mberi kuitira kuti vazukuru avo vawanewo pavanoti pavo. Panapa pamuri kugara ndepani gogo? Ndepamai Kasbeto, tangokumbira pekuti tigare. Saka panapa pastori penyu kutobatsirwa kunzi mungogara nevazukuru. Vangototibatsira. Saka panapa futi hapasitori pavo. So gogo vari kuda kuti tibatsirane navo vavake pavo paground ravo, pekuti kana vazukuru vane vachiziva kuti apa ndo pamba pedu nagogo. Handiti? Zvisinei, gogo pazuva ranhasi tadzoka. Sekuvimbisa kwatakati tichadzoka. Step yedu yekutanga yatinoda kuti tinge tinoita, toda kuti tione kuti imi mawana zvekudya pamwe chete nevazukuru, pamwe chete nekubhadhara maschool fees kuti vazukuru vaende kuchikoro. So hama dzangu, rambai makamira ipapo muzvionere zvatinazvo. Tichida kuramba tichitenda mhuri yeZimbabwe makaisa musoro pamwe, mukabatanidza vamwe vari kunze, vamwe vari muZimbabwe, umwe aiisa, basa rikatofamba rikatoenda mberi. Step yedu yekutanga, stage yedu setarget yedu yatakanga tinayo, zvikatofamba zvakadi zvakanaka. Saka mira ipapo tinge munge muri munozvionera basa ramuri kubata. Ora saka gogoka akandowo kapasuro katauya nako, kadiki katati muwane zvekubatawo pari zvino nevazukuru. Saka tine hama dzakasiyana siyana dzakaita basa iri kuti tinge tinodzoka zvakare. Hamene kuti mungada kutowo kudii kune vari kubatsirana nemi, vakuitiraiwo zvakadai. Mune nhumbi dzirimo dzagarirapo nechikafu ichi chiri panapa. Ndinotenda kumhuri yeZimbabwe matiitirawo izvi kuti tiwanewo chikafu. Ndinokutendai zvikuru kuti mwoyo yenyu irambe yakadaro. Asi musingazviitiriwo ini ndoga, ndotenda kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti muri kundibatsira. Ndinotenda nezvamandibatsira nazvo, ndazviona. Ndinotenda. Saka toda kuita futi gogoka, toda kusiyirai mari. Handiti? Mari iri panapa yandoda kuti munge muri munobhadharira vana maschool fees. Imi ndimunoziva zvamuchashandisa mari iyi, but zvichange zvichikubatsirai imi pamwe chete nevana. Alright. So mhuri yeZimbabwe, handigone kutendai zvinokwana. Dai Mwari wekudenga varamba vachikuitirai zvakanaka, varamba vachikuropafadzai zvikuru sei kuti tinge tinobetserana nagogo kuti mhuri iyi inge iri inochengetedzeka, vazukuru ava vange vari vanokurawo zvakanaka. Mwari wekudenga varamba vachikupfudzai mberi. Kune wese ane zvaakaita pamhuri iyi, akatipa zvakatipa kuti tinge tinodzoka kunoko, tinongoti Mwari wekudenga vakuitirei zvakanaka, vakuropafadzei. Alright. Yes, Askan. Keti, uri sei? Handiti? Yes, kan. Kuda kutiwo kudii kune vatibetsera kuti tinge tinodzoka zokonai. Vaita basa. Uri kunzwei? Uri kufara? Sure. Uri kufara chaizvo? No, pakanaka pakadaro. Pakanaka pakadaro. Aiwa, mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvionera. So project yatanayo yandakudzoka kwamuri zvakare. Toda kuti tinge tinovaka imba. So kune wese ada kubatana nesu paproject iyi,
tibatei panhamba dziri pascreen. Toda kuti tinge tinobatsirana nawo kana zvikagona kuti tivavakire kana two rooms panapa pavari kugara sekunzwa kwamaita hapasi pavo ndepekutoti vakangobatsirwa nepekugara. So zvinoda kuti vange vane pavo nevazukuru pekuti vanogona kunongedzawo kuti apa ndo pamusha pedu. So vakasununguka kunge tiri kunobatsirana navo tibatei panhamba dziri pascreen titoita kuti basa iroro riende mberi. Kana ukakwanisa kutitengerawo taona kuti panodiwa zvidhina zvogona kuita 3,000 ichita $60. So tikawana 180 inokwana zvidhina. Tikawana marata 10 anenge achida $100. Tikawana cement yedu, tikawana door frame window frames, basa rototanga kuenda mberi. So kune vese vakasununguka vada kuti tinge tinoita basa iri kuti vana nagogo vawane pekuvanda mvura isati yatanga kunaya iyo yatova pedyo, zvingavabatsira zvikavarerukira. Pari zvino toda kutendai nemari dzemaschool fees, mari dzezvimwe zvakasiyana siyana nemagroceries ari panapa. Mwari wekudenga varamba vachikupfudzai mberi. From Uncle Saint nagogo for now tichiti it's much love. Tichibva kuno kwatiri kuZhombe kuTotororo. Mwari wekudenga vakuropafadzei.